Turati tigamuchire Pastor Nyakudya kuti vozoti chingamidzira ari kuya kuzotipa shoko panguva ino. Ndotenda chose mangwana ano kuti Mwari watipa zvakare rimwe zuva rakanaka. Ndiye watendera kuti pano Mwari togara kwatakaita kutomera kwatakaita inyasha dzaMwari tatendera kuti pano. Ndakuremekedzawo Pastor Gutu, Master of Ceremonies, vatishitsa pano nemukana uno patinowatautazana kuti titange service yedu. Asi tatanga service ndoda kungokumbira anomirira kuchechi anova youth leader ari kumirira kuchechi yeAfuku Apostolic Faith Union Church International kuti auye azotsanangura pamusoro paTimothy marole aiplayer kuyouth. Ane zvaaita kuyouth. He was very initiative. Saka iye anoda kuti auye kuzotsanangura youth leader vedu, auye kuzotsanangura kuno achitsanangurira kuti Timothy ambenga akaita sei. Kuna vamwe vanhu vangoenda kungodzisa mabhenji kuchechi, but iye anoda kuti auye kuzotsanangura kuti ambenga achiitei. Tinomupa nguva youth leader wedu Fortune tataure. Ndakamira panapa youth leader weApostolic Faith Union Church. Ndoda kuti ndingotaura zvinhu zvishoma shoma pamusoro patimi. Nyange akaita zvakawanda asi ndichataura zvishoma pamusoro pezvake nekuda kwenguva. Timothy Ngwenya, ndisandanyanyopinda pane zvinhu zvekuchechi, ndoda kutaura zvinhu zvidiki pamusoro pezvaakaita ndichitanga kuzivana naye. Timi ndakatanga kumuziva 2016. Tanga kusangana kumuziva in my life. Aigara ndifunga nditsano pamusoro apo muna 13 muno padzimba dzepamusoro. Akandinvita kumba kwavo ndokubva anditi handine nguva diki andoda kungotaura nemi. Ndakatosvika aunganidza vanhu vashoma shoma akanditi taurai shoko kuhama idzi. I think kana tsano vacho vachiri kurangarira, you can testify. Then I was shocked. How come Timmy organize something like this? That's kutarisira zvinhu zvakadai. And then it showed me kuti he was someone aida kuti vanhu vazive Mwari nguva dzese. Apart from that, Timmy paaigara ega, mumba make hawaiona ari ega. Aingogara mumba make makangoungana vanhu nguva dzese zvokuti waishaya kuti Timmy achiri kushandira upenyu hwake kana kuti akushandira vanhu. That was the love that he used to show. Then regai ndichitsanangura zvishoma about what he did to church. Apostolic Faith Union Church chitanga, Timothy Ngwenya akatanga ari cameraman. Tichitanga ndokubva akaita a week tinaye. The following week raifana kuzoenda kuDubai, achida kuenda kuDubai. Akasiya ataura mashoko ekuti dai Mwari akandiwanisa mukana wekuti ndiwane makamera nemacomputers ekuti tinge tine media yakasimba kuchechi. That was his words. Achidzoka paakazodzoka auya achirwara, akadzoka achirwara, zvese zvakaitika akapora. Apora ndokubva ati ndichine chiono chandinacho chisina kuzadziswa. Murangara cameraman wenyu aita sei? Adzoka ararama. That was his words. And zvaingoramba zvingori maari achingoramba achizvitaura nguva dzese. As a youth, Timmy, pane pamwe pokuti maizomuti Timmy usanyanyowanza basa. Uziva kuti hausati wanatsosimba, but indatosimba. Ndorangara mumwe musi akauya kuchechi makuseni kwainaya. Ndokubva auya chirongedza machendo panati Timmy wanga usingafani kuuya pano. Akati baba Mhembere, ndiri kusakura yangu ndima. Imi mamufana kana zvamuri kutoita muri kuda kundidzivisa inini kuropafadzwa kwangu nekuti mauda kushanda nzvimbo yangu. Then that was his words. So I knew kuti Timmy anga ari munhu anga ine shungu dzekuti basa raMwari ripfuurire mberi. Then akurwara, paarwara recently apo akandifonera ndorangarira, akafona ndiri muservice yesale group achiti aiwanzotaura mashoko ekuti akarwara akakuzivisa ukaita a day racho rikapfuura usina kuya unomuona aizofona again oti mandiregere asi hamuchandida ndo mashoko aitaura. Ipapo akafona ndokubva tauya pano nababa. Tasvika pano baba wakanamata, but wasati wanamata akatanga kuvaratidza project yaanga inayo yaifana
yanga irifanira kuzoitwa dai kuri kuti Ishe akatendera kuti ararame. Then he showed us the layout yeprogram project yanga achida kuinitiata. It was a program yanga iri hombe. Baba wakati I think I need to meet vanhu varuda kutanga nawo ninga akati handichaita kuti ndikapora ndichaita kuti tisangane nawo ndichamanikidzira kuti ndiuye nawo. Timi ainga aine mwoyo wokuviga kurwadziwa kwake. Even up to this point ndonzwa kurwadziwa kutaura mashoko ekuonekana nemunhu ane potential satimi kutaura takajaira kuti tinoonekana nemunhu ari kuenda achidzoka zvikuru sechechi but ndikurwadziwa mweya wangu uri kurwadziwa. To say goodbye to a man who is going forever is so bad. To me I can say it's so bad. Mwari anenge atonga hatizive kuti ndimwari watonga here hatizive ndiani watonga, but to me it's so painful. As a church it's so painful. It's a great loss kurasikirwa nemunhu ane potential saTimothy. The following week, the week iri kutevera, last week yeservice yeyouth takataura kuti toda kuti munhu wese weyouth auye aine project yake yaarikuda kuita in life. Then we put all those projects together toplana kuti toita sei kuti zvinhu izvo zvibudirire, and Timothy aenda neproject yatati tida kuti tinge tizopfuurira mberi as youth, as church. But to me it's so painful. Musi weSunday taenda kuchipatara takanoona Timi ndokubva ane mashoko akataura tichipinda. Pane muyouth wataiwe naye akati akangoti kwaari ndakufa. Ndokubva iye aresponda akati kwete hausi kufa, and she was shocked the one waakataurira naye akati ini ndakuita sei ndakufa. Akati kwete Timi haufe, anzi handiri kufa. Ndokubva azoti akutamba zvangu, then vatanga kuseka. But pane chinhu zvakandishamisa kuda pamwe baba wangu vane chawakanga waona kana handizive vakazotaura mashoko ekupedzisira vakati Timi uyu wamuona here. Timi akati hongu ndamuona. Vakati ko iwewe uyu wamuona here. Ndikati hongu baba ndamuona. Zvikanzi ko Trust Timi wamuona here. Trust akati hongu ndamuona. Vakati ko Timi uyu wamuona here. Vakati tipedza tese vaitaura the same words, and then that was the last time yandakapedzisira kutaura naTimi. It's so painful to us as Apostolic Faith Union Church. It's a loss. It's a great loss. You know what? To say goodbye to a man who has vision ane tarisiro yezvinhu zvaifanira kuitwa zvaifanira kuraramisa vamwe vanhu achienda zvachose. Handizive kuti Mwari wachapatonga sei, but mumwe mangu ndichine shungu dzekuti handizive kuti Mwari achapadii. Ndine shungu pamwoyo wangu. As church we say goodbye to Timi. Kudai shanomutsa ndoshungudza ndinadzo pamwoyo wangu nekuti munhu wafa aine chivono chairaramisa vamwe. Ndoda kukutendai. Saya
pane chinhu chandoda kutenda ichi hama vadikanwi. Wedha tiri pamuchato, wedha tiri parufu, pane chinhu chinogona kuraramisa munhu. Kupfuura sadza ratingadye parufu, kupfuura sadza ratingadye pamuchato kana pamutambo upi neupi. Hapana chinoindirana neshoko. Shoko unopfuura zvese chero kana bookshop ipi. Haufi wakatenga shoko. Chagai mabookshop yese hakutengi shoko. Ichi chinhu ichi ndo chatinoda kuti tikwanise kuwana mangwanani ano. Toda kuti ndiremekedze muranda waMwari Apostle Gwashure all the way from Bulawayo. Takumbira kuremekedza munhu waMwari chiombera maoko chivagamuchira vatipe shoko raMwari mangwanani ano. Chiomberai maoko chivagamuchira munhu waMwari vasvike pavatipa izwi raMwari mangwanani ano. Chivaremekedza mukana uno. Tinotenda zvikuru saApostle vasharukwa tinokuremekedzai. Ukaona mwana wako ari maoko akadaiwo tinotenda Mwari. Haleluya. Nekuti unoziva kuti ari maoko akanaka. Amen. Pane mamwe maoko anoparadza. Haleluya. Pane mamwe maoko asingakwanisi kuti chero akabata chinhu chinongowa. Nokuti maoko asina kuropafadzwa. Pandinoatenda maoko aApostle Nakudya kuti Mwari worugare. I saw this young man before aenda pane zvose zvekugomo neine. I saw him. Ndikataura naye tikaita nyaya. Toda kana uchitaura nomwe munhu unonzwisisa. Vamwe vanhu vanonzi parufu panosvika panguva yekuti vanhu vanoda kunzi kumureverera. Aiwa uyu hatisi kumureverera. Hallelujah. Amen. Uyu hatisi kumureverera uyu. But tiri kutaura mabasa ake. Hallelujah. Amen. Ini ndakanamata naTimi. For 2 hours ndakanamata naye. He's a prayer warrior. Because tinokugeja patinonamata tikufamba kuchechi kwangu ndinoudza vanhu kuti kana ndikaona wakuvata ndotokubata kuti hatinamata hatifambe mwanangu hatifambe. Ndizvo zvatinoita. Ndoda kuremekedza baba vamoyo vandaona panapa namai moyo. Ndoda kukuremekedzai zvikurusa. Namasavata ndinokuremekedzai. Ndakakurira musavata. Ndikadzidza pamasavata. Tinotoimba chakuti tinoimba ndokuti hatiri pamasavata. Haleluya. Ndikasvika kumahwisiri tinosvikako ndoti Jerusalema musha wangu musha wakanaka kana ndapedza mabasa ndinoenda kwauri kana takuda kana takuda kudenga. Saka ndiri kutaura kune vanhu kuti ndoda kukusanganisa imese zvataurwa naApostle. Handisi kumira pano kuti ndinogona kana kuti ndiri ndakasarudza. Aiwa, denga harina kuti ndoApollos kana kuti ndoApollo. Aiwa, denga i1. Haleluya. Ndiri kuti kuri munhu ari panapa ndinzwise ndati denga i1. Haleluya. Panapa ndachitaura nevakomana vekumidza vandikati panapa ndinoda kusiya inonziyo #Timothy Legacy. Ndo yandakusiya #Timothy Legacy. Nokuti Timi asiya Legacy. Which Legacy? Legacy yokunamata. Haleluya. Saka kana zvorema kana zvotambudza kana tosvika pakutambura kana tosvika pakuremerwa ngatizive kuti pane chinonzi munamata. Haleluya. Mundifambire vane mabhaibheri Job chapter 14. Job chapter 14. Ndiverengero Job chapter 14 nditodarika ndifambe papo. Ndiverengero Job chapter 14. Inoti iyo munhu wakazvarwa nomukadzi una mazuva mashoma azere nekutambudzika. Ipapo Apostle. Munhu wakazvarwa nemukadzi. Pavanhu vese vari pano hapana asina kubuda mu9 months yemunhukadzi. Haleluya. Hapana asina kuberekwa nemukadzi. Munhu wani wandinoziva mubhaibheri asina kuberekwa nemukadzi ndiAdamu. Nekuti wakacreated from God from the dust. He was not created by a man or by a woman.
ndiye munhu wandinoziva ende akararama makore asina kana ningi, akararama paupenyu hwake akaberekwa nemukadzi. Zvinoreva kuti pakuberekwa nemukadzi pane chakatemwa chikateukwa naMwari. Zvikanzi munhu wakabarwa nemunhukadzi ane mazuva mashoma azere nekutambudzika. Chero muri pano mbuya moyo mune mazuva azere nekutambudzika nekuti makabarwa namai venyu munhukadzi. Haleluya. Pane nguva yakasvika yaEsapu, vanhu vakatambura nokuti vakazvarwa nemukadzi. Pakasvika nguva yedrought, pakasvika nguva yemurambasvina, vanhu vakatambura. Why? Nekuti vakazvarwa nemunhukadzi. Unobuda seruva ndokusvava. Unobuda seruva ndokusvava. Ruva rakabuda mukati magorokoto mairamwi. Vanhu vakauya vekwagwenya vakapembera. Vanhu vakauya vekwamoyo vakati magorokoto range riri ruva raibluma. Range rakavaima. Range rina marose aiti wese aina kuritama. Ndanzwa pana vachiti vanasisi vaimanya, vamwe vachidai ranga riri ruva. Asi pakomo rakashava nekuti nguva yekushava yange yasvika. Mudikani, ruva raunova iwo unosvava. Pachandoda kukubvunza ano mangwanani unosvavira papi? Amen. Haleluya. Ndati unosvavira papi? Pane vamwe vanosvavira panguva dzakaipa nekuti havana chavanoziya. Pane vamwe vanosvavira pakuroya. Pane vamwe vanosvavira pakuhura. Haleluya. Haleluya. Pane vamwe vanosvavira pakuba. Pane vamwe vanosvavira pamakuva. Pane vamwe vanosvavira pakudestroya. But one thing I thank God for this young man. Kuti haana kusvavira pamakanga makamutarisa chayasvavira ari. Wasvavira ari muna Kristu. Apostle, ndinokutendai munhu waMwari nekuti makakwanisa kubata mwana wedu mukamudzosa kuti asasvavire munyika. Seruva rinobluma rigosha. Haleluya. Vana vadu kudzwa chivi mazuva ano. Haleluya. Tomukada kutarisa pasi nditarisei. Ndinoparisa kuti nditarise. Haleluya. Kana uchisvavira pachihure tendeuka. Nekuti chihure chinokuuraya. Haleluya. Kana uri wokudhakwa nguva yakwana yokuti kudhakwa kunopera. Musaswera muchirega kunyepera vanhu muchirega kuva vaudzei chokwadi. The truth shall set us free. Hallelujah. Handina uya kotamba magemu panapa ini. Handingatambisi mari yangu kuya kotamba pano. Aiwa, handidi kusvavira muna chakaipa. Hallelujah. Papa munhu waMwari. Unotizawo semumvuri haagari. Mai ramwe vamoyo, mai moyo, mai gwenya, mwana watiza haagari. Why? Akazvarwa ne9 months. Ndikuze panduda kwini kwanzi munhu wakazvarwa nemukadzi, which means pane chinozvarwa chisiri chemukadzi. Haleluya. Pane akazvarwa nemukadzi 9 months. Naisekuru wangu wakuti pane amakazvarwa 9 months asi pane chisikazvarwi 9 months. Ndochochoda ichocho, ndochida chinorwira ichocho. Zvimwe zvese tamba henyu nemota mupake muite zvose hazvina basa. Muuye mumwe masikati hazvina basa, nokuti masikati anopinda kuno uyo akazvarwa nemukadzi. Tine vanhu here pana? Ngati
vanhu here vanhu. Ndati makuhwa anopinda agofadza vakazvarwa ne9 months. Kuroya munofamba nendege dzeusiku, munofamba nadzo hazvina basa, but dzinopera. Haleluya. Haleluya. Chakazvarwa nemukadzi chine magumo, chine end time, chine patino expire. Timothy expired. Tukazvarwa nemukadzi. Kandi muri pano mai. Ndimakamuzvara 9 months dza expire. Hallelujah. Amen. 9 months dza expire. But kaiti katangu munhu wamwari pandoda kusvika. Mundibatira 1 Thessalonians chapter 4 verse 18 kuti pane chisina kuzvarwa nemukadzi ndochadava kutaura izvi. Hey, hallelujah. Hallelujah. Amen. Makuti netsa mazuva ano regai ndiparove ipapo nditi. Ndakamirira moto yechitunu yacho. Regai ndiparove. Hallelujah. Amen. Vana vachadi kunamata munhu wamwari. Sure. Vanhu vakungoda prosperity. Marriage. Cars. Bible rinoti kuna Matthew chapter 6 verse 33. Seek you first the kingdom. Sure. Seek you first the kingdom. Kwete marriage zavotabura nadzo. Kwete ma-spiritual husbands amononamatira. Kwete ma-seed amongouya motisidira. Seek the kingdom. Amen. Uchina usingani seek the kingdom. Hallelujah. Amen. Asi tinomutandi tuka ndinoenda ndinodzokera pamunda peta. Vafundisi venyu vanosara vakubhandichai. Ini ndaenda. I have to tell you the truth. Because the truth shall set us free. The legacy Timothy. The legacy of prayer. The legacy of committing or connecting with God. That's the legacy of you and the mother. That's the legacy we follow. The legacy of righteousness. Wonderful. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Vamwe munongoramba makabatira kwanzi timu ndakaikunzwaika ndinonyarara kuti zidana ndipo. Ndinenge ndiripo ndakanyarara. Timu aimwa. Timu aidai. Unombosara wakabata bhachi munhu aenda. Amen. Hallelujah. Timu wakadai. Timu waenda. Amen. Ndiri kutaura newe uri pano. Mai vemwana, sekuru vemwana, muzukuru. Iwe wasara. Hallelujah. Amen. Andina wandinosiya. Sure. Hama chero hama ndedzonora rimende kudenga mani. Amen. Ngatitambudze pana vanhu vanotitambudza mufundisi. Pakufa vanotinetsa. Vanonzi vachakika vodzoka. Vamwe vombonzi varohwa vobuda. Vodzoka funzai manesi. Pane vamwe vanhu vanonetsa kufa. Mufundisi. Pane vanhu vanonetsa kufa. Hallelujah. Amen. Kuita sechauya tongodai kuti ngazvinde mani. Pane zvinonetsa zvausina kugadzirisa. Zvino ndiri kukupa mukana ano mangwanani kuti gadzirisa nguva ichiripo. Amen. Hallelujah. Amen. Ndinotenda timu andidemonstrate imwe simba panapa. Ano makuseni kwanzi gore rakapa mambo Uzia. Isaiah anoti ndakaona Mwari. Ndini ndaona Mwari nemufana makuseni ano. Kungona mata vanhu mauda umanya kuchipatara. But Mwari azvidemonstrate. Zvino kwanzi Timothy hana testimony. Hana testimony. Makuseni ano. Kungoti nezita raJesu. Zvinoita. Zvikaita. Imama kumanyira kuenda kuchipatara. Haizidi gaseri. Haizidi gasi. Hallelujah. Inandiparidzi chechi mdikani. Chechi handina basa nayo. Ini vanhu handina basa nawo. Ndotaura vanhu kuchechi vangu chero mukaenda 2. Ndoparidza moenda ndinoplanta machechi ndichienda. Handitamburi vanhu. Handikundizwa ndati hallelujah. Pane vamwe vanotaparidza kudai. Usingazi kuti mangwana unoinda mujinja. Comrade munotisiyira sadza pano. Munoenda comrade. Kudenga hakuna makomrade. Yeah, sure. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ndaiseka ndiri paTV munhu wamwari. Ndikati vanhu pane rimwe gore kandiparidze ndidarike baba ndabasa razvo.
ndaiseka ndikati vanhu dai Jesu vakauya patime iyaya yekuti munhu wese angakamirira zvikanzi the excellence is going to announce his retirement. Everybody was on TV, glued to TV. Kuda kuona retirement. But ndikuda kuparidza Jesu pano. Hapana vamwe vari kunotiza kupinda nekubuda. Asina amen. Asi retirement. Everybody was glued. Kuda kuona. Kuda retire. Akasiere. Pandiri kuti tinoda kuparidza Jesu. Ano mangwanani. Watinoda kupa upenyu. Anova kumuka noupenyu. Vanhu vanotanga kunditira nyaya panapo vakupenga vatanga. Ndo mapengeredi wawo. Tinopengera denga. Amen. Hallelujah. Amen. Adenga ndinoripengera. Zvino handiri kuti utambure mani. Handiri kuti utambure nokuti wakazvarwa nemunhu wemukadzi. Une mazuva mashoma zera nokutambudzika. Ezvino makutotanga kukakuleta kuti zvichaita here. Vanhu pfungwa dzavo dzinomira pamunhu. Aiwa mani. Iwe ndizvo zvakanaka mangwanani. Ibva pakufunga nezvemunhu. Funga nezvedenga. Hallelujah. Seek you the kingdom of God and its righteousness, and all these things shall be added unto you. Kwende kushawa mtitambula nokuti mfana aenda kupi. Mai vatongi mamuziti vanoenda kupi vanenge vavata. Ha? Hamuziti vanenge. Ha? Dipindire kachira nemi ukama. Vazoro hamuziti vanenge. Zorora. Hano zoro baba nzvimbo yavo. Hano vana mabedroom. Hamuna bedroom here baba mwe pana. Saka timu yake ka bedroom yake yaenda. Ndiyo cha unomuratidza kuti mfana chimbosara wakarara. Kana Jesu ouya wamande akuridzwa. You be alert. Vanototangira imi makagara. Ndo the privilege yavo. Zvinopa ndiri kuyamba time kuti tionekane naye. Mushandira pedza basa. Ndibatsirewo nhasi kwenda ngofeinta mani. Amen. Murundidzwa. Ndati ndasiya legacy. #Timothy. Ndiyo atasiya pano. Legacy yekunamata. Kwete legacy yemakuwa. Kwete legacy yekunyeya. Kwete legacy yekunyima. This guy was a free giver. Hallelujah. Amen. Zvinowasiya legacy. Vamwe paramba maititaurira mukati. Nevamwe ndaiseka umwe madeko pana pasawira zvikanzi Timothy. Ari kupi pasawira ndege ndinyari. Andi Timothy ndiye atonditengera. Akadaro Timothy aitokutengerawo zvizvo zvasingadi kuti muzvimwe. Amen. Amen. Varipo vakatengerwa mfundisi. Zvatisingadi kuti vamwe. Hatirege kuvaudza nhema. Doro harinambonaka. Atoya muti vanyepera vanhu. Harina chomukatarisa pasi mukang'ung'una mukadii. Harina kunaka. Ndakaona vanhu vane chirwere chekubatanidza maoko. Mari inganetse kuti bvisai, but ngoti ngatingorovai maoko ekutenda zvaMwari vanhu vanonetsekana. Ingorova ruoko rwako utende Mwari. Zvokuda kweshoko rakaurika. Repachena risina mutengo. Zvatinoita kana tichiita zvinhu zvaMwari hatiite kanga fry. Semavegetable. Anongomhanyiswa kuvhuraudzwa. Tinopa mukana pazvinhu zvaMwari. Samaona tichakutamanidza nguva. Mota dzauya ndadzinzwa. Hatimhanyiswe nemota. Mhanyiswa nezvinofanira kuti mhanyisa. Izvo zvamota ndatodzinzwa dzauya. But izvi zvaMwari izvi tiotorova. Svika pazvinhu zvarohwa. MwaMwari maita zvakanaka. Zvinodamudzika kuti munotema. Indishiva chitema handibhandeji. Mabhandeji handinetsa kuisa mabhandeji kwa. Hallelujah. Hallelujah. Chero usina kuzijaira kwaunonamata uri. Hallelujah. Ngodaira amen. Kuzijaira ngodairawo. Isangani mingani yawaindi wakambobvira pakati pamberi nechakati unongoya pamberi. Saka ndizvozvo tiri pamusangano waTimothy. Asa musi kufara.
Kufara. ndaona chiso chinyi. Haleluya. Amen. Aiwa totenda kuna Mwari nguwa yatakuda kushika. Takuda kushika panguwa ye body viewing. Kuti tione mutumbi wa Timothy. Ndinofunga zvachaita tichato burisa panzi.